sangano genera mar tinoku gamchire panini nongo yatao kitachi kamchelu che stewardship nasuno ndoda kuti timotaura zvishomanini tichibatsirana panauye stewardship so that we can examine our own behaviors in terms of whether we are or we are not responsible stewards of the Lord. Tisati tatanga, tinokumbira tive tinonamata, atikotamisei uso tinamata, Jehovah tenzi varikudenga, tinokutendai nechipo chaupenyu chamatipa nasuno, tinokutendai nezuva rakanaka zvakadai, tinokutendai nekuti muri Mwari akatendeka, tinokutendai nazvose zvamakatipa, zvose zvamakatiitira pazvisira panyika kuti tive tinoenjoya, ende zvose zvamakatiitira kuti tive tinokuteerai. Tinokuisa zvose nomuzita raJesu Kristu tinonamata. Amen. Kutanga kwangu ndinotanga ndichida kuti tive tinoyeuchidzana about this principle of first mention, you know, itwa pakuverenga kwedu kwatinoita Bible. Bible rino pane principle inoti principle of first mention. Principle inotaura ichinongedzera kuti zvatino kwakatangira zvinhu zvose kureva kuti tinofanira kudzokera pakutanga, like the Bible says, in the beginning. Saka ngatiendei ku na Genesis chapter 1 verse 31. Muna Genesis, as you all know, ndiko kwatinotangira zvinhu zvose, ndipo panotanga kusikwa ichapter yekusikwa, kusikwa kwakaitwa nyika nazvose zvakasikwa naMwari. Asi pa chapter pa verse 31 panobuda nauya ndiri kuda kuti tive tinosimbisa pari zvino kuti Mwari, and God saw everything that he had made, and behold, it was very good. Ndodzokorora. And God saw everything that he had made, and behold, it was very good. Mwari vakaona zvose zvakasika, and uyezve zvose zvakaonekwa zvakarurama pamberi paMwari. Kureva kuti by an assessment yaMwari, zvose zvavanga vasika zvakaonekwa zvakanaka. Chii chatiri kuda kutsvaga pane izvozvo? Pane zvinhu pachapa verse 26 panotaurwa nauye kuti Mwari vakati ngatisikei munhu nomufananidzo wedu. Tobva ipapo uyezve tikaenda paverse 28 panotaurwa zvakare in terms of the kind of expectation, the duties that were given to man naMwari. Mwari vakapa kuti munhu ave anoita mabasa, tizadze nyika, tiite zvakasimba. Adam akapiwa mabasa, matasks iwayo. Zvese zvakapiwa Adam at that time zvainongedzera tarisiro yaMwari pane izvozvo. Asi tarisiro yanga isiri tarisiro only kuna Adam, yanga iri tarisiro kune isu tose tiri kuwanika. The mankind ndo yanga yakatarisirwa kuti ive inoita izvozvo zvaitsanangurwa kuti zvezvino kuti ngaive inoita izvozvo. Pakauya Adam, Adam achisikwa paakabengenuka achitanga kuona for the first time, Adam akaona zvose zvanga zvagadzirirwa naMwari kare. Mwari vanga vamuitira zvokudya, Mwari vanga vamuitira basa, Mwari vanga vamuitira zvose, even kuzorora kwanga kuchazouya, Mwari vakazvisika zvese before Adam was made. Kureva kuti Mwari vakaprovida everything. Mwari vakazopa zvakare Adam stewardship. Ndo panotangira responsibility yedu yestewardship pane ipapo. Tichiendera pamberi, Adam zvaakapiwa haana kupiwa kuti azvishandise voga. Ndipo panetsumupfungwa yatoda kuti tive tinosimbisa nasuno. Zvaakapiwa Adam naMwari haana kupiwa kuti azvishandise ari voga, asi akapiwa kuti ava anoshandisa kuti zvirumbidze Mwari. Nesiwo nasuno, hama neshamwari, tinowanikwa tine zvatinowana, tinowanikwa tine zvatinonge tinazvo, asi zvatinazvo hazvisi zvedu zvokuti tive tinozvipembedza isu nokuti tazviwana, asi kuti tive tinoshanda basa rokuda kusumudzira basa raMwari. Basa raMwari harisumudzike kana tisina kuisa isu zvatinofanira kuti tive tinoisa as responsible stewards. Ndine mubvunzo mitatu yandinoda kuti tibvunzane pano nhasuno. Mubvunzo wokutanga unoti, unopindura ungaone iwe zvauriwo, ungapindura uchiti kudii mubvunzo iwoyo. Mubvunzo wokutanga unoti, who owns your money or who owns what you have? Iwe ungapindura uchiti kudii? Unogona kupindura sevamwe, unogona kupindura vachiti iwe ndiwe unogona kuzviita, ndiwe muridzi wazvo, unogona kupindura uchidaro. Asi Bhaibheri hatidzidzise saizvozvo. Tikaenda kuna First Corinthians chapter 4 verse 7 inotibatsira ipapo. First Corinthians chapter 4 verse 7 inotibatsira, ndivoverenga pano. For
Who maketh thee to differ from another? Ndiyano nita utusiane newamwe. And what hast thou that thou didst not receive? Chicha unacho cha usina kugamchizwa. And kugamchizwa kukure wapano kupwa kuna mari. Gatipezi beringa ipezi sanoti. Now if thou didst receive it, why dost thou glory as if thou had not received it? Sei uchida zvipembedza sokunga una kuzvireceive. Zvose zvatinazvo zvinobva kuna Mwari. Zvose zvatinazvo zvinobva kuna Mwari. Saka ngative tinoziva kuti hasisi zvedu asi takapiwa naMwari. Pakutanga kwacho zvese tinopiwa. Tikureva izvi tikureva zvatinazvo ingave mari, zvingave upfumi hwatinawo, zvingave mbatya dzandakapfeka kana zvimwe zvandinazvo. Zvese zvinobva kuburikidza naMwari. Sezvakaita Adam paakasikwa, akawana zvose zvacho provided naMwari. Ende Mwari vari kukontinua vachiita izvozvo. Mbudzo wangu wechipiri unobvunza uchiti, what makes you feel safe? What makes you feel safe? Ndinoenda kuna Hebrews chapter 13, verse 5. Hebrews chapter 13, verse 5. Inoti iyo, let your conversation be without covetousness, and be content with such things as you have. For he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Ndosu kutawara vesi iyo. Budisa pachena kuti, let your conversation nikule wapano is citizenship. Let your citizenship be without covetousness, and be content with such that you have. Then we start what you pensa now. Do we have to give an account? We have to give an account. Tikatarisa na kuna Matthew 25 verse 14 kushika pa verse 30. Sikuzoverenga yose kuchiendera nenguva. Asi inotaura pana wematarenda. Tinoziva kuti pakushandiswa kwematarenda pavakapiwa matarenda. Matarenda airatidza kuti we have to give an account. Tichazopa muzuva roguru tichazopa an account for what we have done with that. What have you done with what you have been given by the Lord? Saka nguva ino yatakatarisa tinokuda kuti tive tinobatsirana zvakare tichiti, what you keep, you lose. What you give, you keep. Tinowana iyoyo tikatarisa pana Matthew 6, verse 20. Inotaura ichiti, lay up your treasure in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where nor thieves do not break through nor steal. Tirikunzwisisa apo zviri kutaurwa ndezvekuti chatichengeti zvatinochengeta kuti tiisa lay up in heaven zvinochengeteka kupfuura izvo zvatinochengeta takaisa mudzimba dzedu takawandisa kana takaisa tunoisa majurawo tunoisa masafe tunoita zvimwe zvakadaro asi Bible riri kutiratidza pano kuti all that is futile nokupa musaka pokuti hazvichengeteke mbavha dzinosvika chipiri chimwe chechipiri chandirikupedzisa tindandacho chirikutaura chiti giving will bring you more joy than hoarding or keeping again. Giving will bring you more joy than hoarding. Giving generously, tichi compare, will give you the joy. Nokuti waunenge wapa, the joy from the person who receives. That gives you lasting joy. Panokuti ungozvitenga kuzvichengeta, uchichengeta izvozvo. Then chokupedzisira chandoda kutsanangura chinoti icho, you cannot outgive God. Kunyange ukaita sei zvaunopa haugoni kupa zvakapfuura zvaunopiwa naMwari. Ngatiende pana Luke chapter 6 verse 38. Luke chapter 6 verse 38. Inotitaura ichiti, give and it will be given to you. Inozotsanangura ichienda zvakare, with a good measure shaken. Zvese izvozvo zvinoratidza kuti kupa kwatinoita isu, the giving that we give, is not comparable to the giving that God will do. We can never outgive God. Ngative tinozviyeuka izvozvo pose patinenge tichitarisa takatarisira panguva yekupa, and uyezve tisa rege kusimbisa kupa kwedu. Ngative tinoziva izvozvo kuti nokuti the giving of God is far much better and greater than the giving of than our giving. Asi, it means we have to be committed in what we give. Uyezvino ndoda kuti tisvike panguva yekunamata. Ndoda kuti tinamate tichikumbirisa kuna Mwari. Mwari atitungamirire patinenge taakuita tichipinza maoko edu muhomwe dzedu kuti tive tinopa. Ngative tinofunga tichibatsirwa naMwari. Tifunge zvatataura nazvo pari zvino kuti what you keep, you lose.
what you give, you keep. Giving will bring you more joy than holding. And you cannot outgive God. Mwarabaka to gadzirira kare. Gati wei tunona mate. Gati na mate. Jehovah tenzi walikudi tino ya kwa mwuri mangwana nami. Chipa kutenda. Panungua inu ya tawani. Tino kutenda ini mashoko inu. Atasangana na wa mangwana nami. Tino kutenda ini mwari wei. Nipamusa kupaputi imi makatipa. Shaka wanda indi makati promisa. Shaka wanda indi kupakupenyu. Atugunu kushika pajiri. Tino kumbirisa mwari pana inungua. Kutimuti tunga mire. Kutitikwanise kutewira. Kupakwa makati itenesho. Mnoti zizi sakutituwe tino iti. Ipai mwenu mwenu wese mpei kuta awa nozi wakuti kupa kwake kakuwe kuno wakunoro pafazi kwa nimi ni kakuwe kwaka tezele za mwenu uda imi ngapi tizidoi za sosezi na mzitaji Yesu Kristu nchinaka nchiti. Amen. Amen. Thank you.